Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. That is kana uri kutondera ku YouTube channel. Kana uri kutondera ku Facebook page, at your favorite Facebook page, Saint TV. Uncle Saint is my name. Chanzo chamai venyu mwana babatkana jonga mtoto shauta anobatkane. Panenchiti Uncle Saint sekuru venyu. Aiwa chingoni gamuchirawo seanzvadzi yamai nditi. Akubhoyeka neroti baba wako vanotonditi ate zvara. Ndotovati tsanwa. But chekutanga kana wanga usati subscribe. Also don't forget to follow us on our Facebook page Rakan Saint TV, pa TikTok tavepo zvakare saUncle Saint, pa IG account yedu yakanzi Saint TV official. Saint TV official. So now I'm so excited kuti I'm hosting one of our own, one of the best comedians, actor, slash content creator, content of our times, and it ndiri kuhosta ajonga ndofunga mese munomuziva kunaiza boom. Aiwa hazvina kumira mushe. Dombotaura nemukomana indoita anonzi maconversation. Zviri kudi muzukuru. Aiwa upenyu uri nani sekuru vedu, sekuru venyika. Aiwa ndire ko kuzoya akapfeka kafanika angu. Aiwa zvinongotora kwana amaika muri hanzvadzi yamai saka unongotoredzera smart yani kule. Anditi aiwa nhasi ndiri kufara zvakanyanya. Kwenguva yakareba ndaishuwa kuzomboita interview kana kuti conversation yakadai newe. But zvaingopotsa nekuda kwekuwandirawo nemabasa. Anditi hazvino zvichitofambirana ndaitoshiroti sekuru ndichavaona rini, sekuru ndofanira kumbosanganawo navo but nhasi chi Mwari vatisanganisa, Mwari wangozoita sekuda kwavo. Ndoziva kuti vazhinji vanokuziva. Tanga wakwasa vatariri vakwazise chekutanga satapfuurira mberi. Makadii vatariri vedu, tinokutendai nekutitsigira. Handika zita ndini Jonga wamunoziva, mungoramba muchititsigira. Ndikufara kuva nemi ndichikuudzai more about myself. Anditi ndovimba kuti muchafara zvikuru. Aiwa atotaura ega kuti ndichikuudzai more about me. Handiti so tichitotangira ipapo watoita basa. Chimbotiudza just a little bit of yourself. Handiti kujonga anombovani, akazvarwa kupi, akazvarwa rini, akadzidza kupi, just a bit of your background. Alright. Okay, Jonga mukomana nemazita akawanda. Alright. Nakuwanda stereki. Yeah. But alright, Jonga anonzi Sean Prince Panache Jonga. Jonga isename. Alright. Yova stage name futi andika. Alright. Yeah. Okay, Jonga mukomana akazvarwa kudzivaresekwa. Uku kunozikanwa nembiri yezvigure, masuweji, ndokwazviri koko. Alright. Ndakazvarirwa, ndakakurira. Jonga akazvarwa 7 January, gore handizotauri, but haasi ama 2K. Ndiwo kuma 90s koko, handisi ama 2K. Chamzvenga chikomana. Alright, Jonga primary yake akadzidza pachikoro chinonzi Dzivaresekwa number 6 primary. Alright. And then secondary akadzidza paDzivaresekwa 2 high, ndopa akaitira form 1 yake kusvika A level yake. Alright. Ipapo. And then ndopa akastangoitochi zvekuactor. Sawangobva ku-A level wakatonopinda kutrade. Ndakatongonopinda. Alright, zvakaitika ndezvekuti ndakati ndichipedza A level. Yange iri during the lockdown season here. Alright. Saka ndiri lockdown like ndainzwa kuti kune chinhu chinonzi Nicer Boom. Alright. But yange moment yekuti ndaiti ndikazviona ndingoti zvinhu zvemuZimbabwe handioni. Saka mulockdown ndakafoswa kuona manje. Kuti ndo zvanga zviriko. Waitongogara uri padheni. Saka ndiri padheni ndaingoona zvingondinakidza. Ndopa ndakati lockdown ichingopera ndopa ndakatorawo nhamba ndakadzitora ndichida kukomenta. Alright. Kuti munogona. But pakukomenta kwake kabva ndatoona ndichitotambirwa mushe nemunhu wandaitaura naye nasanda kuzoti ndiani. Ndatoti ndombopindawo chichi zvikanzi unozoita sei unozotibata. Saka ndo mapindiro andakanoita iwaya. Alright. Zvadaro makabva maenda kuma-auditions here, toda kunatsonzwisa kuti zvakafamba sei. Mabva mangoenda matongonotambirwa kana kwabva kwaita movie kana skit raida kuti muaudite then mobva mawana play. Like handina kuenda kuma-auditions. Zvakaitika ndezvekuti ndakandasenda message. Ndandanakirwa nerimwe movie riri kupedzisira ndakaona rainzi Life in the Village. Yes. Ndaona movie iroro. Pandati but vechidiki wangu vari kuzvigona ndoda kuuyawo. Pandanzi ipapo ndanda kuzondi director nice. Alright. Pandanzi unokwanisa ita sei kuuya. Pandatopiwa date Uncle Saint. Ndapiwa date yarasvika ndatogadzirwa ndoda kuuya. Pandanzi magetsi aenda. Unozoya rimwe day. Alright. Like semunhu aida nangoramba ndine patience. Pandapiwa day yarasvika. Pazvanzi unozoya rimwe day futi. Yey. Saka ndakambofila a bit
disappointed vanangoramba nangoshingirira vandaita sei vandatosvika and then ndichisvika ndakatarisira kuti ndichanzi pari kudiwa joining fee sezvinoita magroups aita sei nemukurumbira but zvakangoitawo zvinhu zvitongori easy ndakatosvika movie ranga rato netime richishutwa ngeri camping ndatongosvika bhananzi mukomana apinda paseti and then asa ndasocialize nevanhu manje and then seti ndakapiwa time iyo ndakapiwa nachapepa and then that lady ainzi Chelsea and at that moment Chelsea aipisa because anga achangobva palife in the village achitopisa zvekudaro saina ndiri munyowani vanangu ekuto andaitotyawo kana mukatotarisa movie rononzi mujolo asi jongo wamakuona izvozvo ipapo kanga tiri kuti kumarenda itongonzi mudhara makapinda zvenyu but kukudzai chokwadi dai masiya ndomazvoka ndaisangana nawo sandomawira ndakaita kunaiza boom and then kusvika wakatangira pamujolo ndakatangira ini pamujolo ndiripo kapepe pamujolo muripo ini ndandiripo ndichinzi Thomas ndiri best friend yachapepa wabva wapedza saka takanopinda basa tese takanopinda tese pamakazodonha mbava ndikarohwa pamasiwa mafa uri kuziva zvichidaro I feel like Mujolo is one of my best movies akaitwa kunaiza boom. I mean mafungiro angu maybe nekuti I was part of the project just kapiece. Yeah, like Mujolo ipapa I agree with you. Mujolo is one of the best. Pakuti Mujolo yange achibata ma-stories ari kuitika. And the story yekuti mazuva ano kana the way just ngoti Mujolo pakangonzi Mujolo munhu achatoona chichikuitika. And then saka rako yari kuti vanhu vachifunga pakanzwa kuti Mujolo vanhu vakafunga kuti ina wekuti pari kutongoitwa chihure chega chega. But again like entertainment ichi educator futi. Kuti like kuna vakadzi vanenge vatori mumarriage vanhu varasa varume. Kune vari kutoita zvekuti kare kwangu nainzi slave trade but apa tingaiti trade yanga yakuitwa yekuti vasikana vanonogara pakempi vachiitiswa zvekutengeswa kuvarume yange richi but zviri kutoitika even masociety matiri unenge uchiona kuti igame rinenge richitoitika saka yaidzidzisa one of the best yes so iwe Jonga uchitanga kupisa anditi makangouya akahwani nekutongoti anditi wakanzwa sei chitarisa kuti kune vamwe vezera rako vaunga wasiya kumaraini uku anditi kulocation kugeto anditi vochitotanga kuona pamafoni uchitobuda pamabig projects anditi enaiza boom uchizodzokera kumaraini vachikuona wagadzira zita kana kuti uri muprocess rekugadzira zita because I understand kuti zita rinotora time yakareba kuti rigadzira wakatanga kunzwa sei? Like ini nangu before kubuda kuti ndapinda mu-NB ndisati ndapinda pafilm kana kuti ndaacta just kungosvika like ndotaura hangu chokwadi the first vanhu vari popular ndakatanga kuona mulife mangu ndekunaiza boom. Alright. Like anditi ndingori munhu akakura ndana moms ende ndakakura zvinhu zviri tough ndaisaendawo mashows ndaisaita sei saka ndakatongofara pakuti ndichisvika ndichionawo vanhu vanobuda muTV it was something else. Saka kana pandakadzoka vanhu achiti tazokona pamovie chichi tafara chichi vamwe vaitaura zvakanaka and then munoziva kuti pane statement inoti nothing good comes out of Nazareth. Alright. Kuti vanhu vekwako havafe vakakugamuchira pane mamwe mashoko anenge uchigamuchira uchinzi uda kuita izvi hazvina kwazvinokusvitsa chichi ndaisangana nawo but inini kubuda paTV yange siri like happiness yangu chaichai like happiness andinayo chaichai yange iri kuti ndasangana nevanhu vemacelebrity tikatorwa mafoto tiri tese saka ndo zvandakatanga kufarira first zvakazoiwazvo ndakazinge ndakufarawo ndichijaira mbichana kanawa ndamo wavemo ndimbodzokera kuzvinhu zviri bit personal tanzwa zvimwe zvese kuti wakakurira kupi iwewe are you married, are you taken, are you in a relationship pako chapu kana kuti uri single zvakamira sei? Alright, Jongari happily married. Iwe Jongari married. Iwe atori baba wemunhu. Serious? Kune mukomana kana kuti musikana kumba? Kune mukomana ari kutosvitsa 2 years manje. Serious? Manje angatotena 2 years. Right, atoti makorokoto ipapo anditi kuva nemhuri chinocho chinhu chakadi chakakosha. Saka mudzimai muri kumba ichiona zvaunenge uchiita zviyazi avamborowe nehana here kuti dedi nepaspotlight pavara zvinogona kungoenda nepamwe like my first
times andakatanga kugara nemukadzi ndakangoti ndichangotanga kuekta maybe chakaita kuti ndikasike kupinda mumarriage kuvhunduka fame because handisina munhu angambodigara neni pasi kundiudzori kana wapinda mucelebrity life inofanira kudai so ndopanaka ndapinda mumarriage ndapinda mumarriage like nandakutya njo ndikaekta mukadzi angu noita sei kutadza kuzvinzwisisa. And then sometime last year patakaita movie rinonzi my high school teacher ndopandakaona kuti munhu wangu anotondisapota zvekudaro because ndakadirector anditi ajonga tida kuti uekte mascenes eromantic uchikisa pamovie like and then I was like kumba zvinoita sei zvinonzwisiswa izvozvo panangotara senya ndikati director atichi wada kuti ndiekte ndichikisa but handaramba apana sina kuramba kati handaramba zvikanzi aiwa ufanire kuramba ibasa and unoekta as long zvekuekta zvizvi zvebasa ita sei ita iyoyo saka I think I'm proud of my wife. Munhu anondisapota munhu akuti as long zvine zvekuita nebasa anonditi ita asi munhu yekuti ari too jealous kana kuva too emotional nezvanoendaita pabasa anotondisapota. I still remember pane pandakambenge ndisina source of income ndandisandasainwa kuNB enge gap rekuti ndaiti ndichienda kushuti dzimwe nguva nesina mari yetransport aitokwereta kuna namama wake ondipa chichi achiti one day chichaita sei chichaita saka munhu yetu to be sincere with you ari supportive zvekudaro. Alright aiwa zvinochiva chinhu chinofadza unoziva kuti kunze uku anditi kunze uko vanhu vazhinji vanenge vane maspouse avo asingatosapoti zvimwe zvezvinhu zvavanenge vachitoita wotozopedzisira zvirega zvinhu sometimes vanenge vachitoona kuti aiwa izvi zvine ramangwana rakanaka zvichidaro todzoka futi kucharacter anditi muri kubasa uku pane vanhu vanowanzotaura kuti ukaona munhu achiita zvakati ari pamovie kazhinji haana kuzvidzidza ipapo izvunhu zvagara zviri maari so iwewe takaona uchiekta uchiita zvemakuhwa anditi so comment section ndakazoverenga vanhu vachitoti aiwa jonga zvemakuhwa anotozvigona kutoratidza kutoti anonge anotoita makuhwa. What's your response kumafans ako vane vachiona character iye songe ndo life yako zvaunotoita in life? Andingati ndoita makuhwa but chinoitika pacharacter like ndikapa example yemuindustry medu mune competition tega nditori like kunice boom chaiko kune competition igepe rekuti side rawapiwa ukasaperfecta kuside kwako kunoneta saka zvafana nepa the 3 witches ndopandapinda character yemakuhwa 3 witches director aindoudza achiti jongo changu remakuhwa muzati ndakaita kuvhunduka kuti komana ndichagona paplayer ndichiona mwaimbo player makuhwa chinatsogona ndikati ndikaenda unogona kuzokompiwa nzi ndinga akambekita makuhwa uyo asvike uzokompiwa yandaisaida and then vandapinda pa the 3 witches ndakapinda ndine effort and I did a lot of research kuti like makuhwa anatsoitwa sei but semunhu akakura unchigara namhomes handisi kuti wangwa nemakuhwa but semunhu akakura achigara around ladies saka ndaiona maladies achiuya aitaura nyaya yekutanga vachiti zvakaita maini kana vanhu vatsonoti this one ndokwanisa kuita sei kuita saka unongozongoyewopo nevamwe kuti ukadai so zvinoita sapane pakuda research but character inopinda through kuti competition yaunayo nevanhu vaunawo kuti uda kurwira side rako kuti risimbe and then nekuzvipira pabasa kuti chinhu chandakuita sofa ndakutombova jonga like jonga izikanwa ngari romance wekupusa wekunzwira tsitsi but apa ndakufanira kutomboita munhu ari kukonzeresa confusion saka ndofanira natsopinda muthat character chi perfectly ndo zvangoitika but makuhwa ndingati ndinawo but nyaya ndinodzida nyaya unodzida that's nice. Alright, ndichida kuti tidzoke timbodzokera kuka background the way yawakakura nayo iwe because kubva patatanga I'm sure people would like to know ka background kemakuriro ako post angonzwa wambotaura kuti moms ukataura futi kuti moms anditi meaning kuti this lady she actually did a lot to you pakukura ungada kutiudza kuti kumba makakura sei just a bit uyezve zvakubatsira sei to be the person you are today? Alright. Ndingati zvakaitika zvekuti mudhara wapenyu ariko but like kwedu I think vamwe vanoti mhepo vamwe vanoti hadzisi mhepo dzekuti a lot vane vakadzi vakawandisa samudhara aingorora achisiya achirora achisiya so ndakazara ndichigara namama and then mumba mamhomes tiri 2 inini nehanzvadzi yangu hanzvadzi yangu iwambe kwandine 12 years so ndakakura ndichigara namama zvinhu zvava zvimbori tafe ndaitogara mumba pevabereki vavo pana sekuru ndikakuudzai kuti TV mumba medu
yakazova TV First TV ndindakazoitenga usataura uchidaro First TV mumba medu ndindakazoitenga kureva kuti wakatokura zvakatooma kuti TV manga musitori na kuchikoro like ndakambosvika palevel yekuti ndaidzinga kuchikoro like kuprimary kusvika headmaster azoti kumudzinga tamunyanya mama wake ngavauye vashandi mama vazotsvagirwa basa saka life yange iri a bit complicated zvakanyanyisa but nongotione God's grace ndakashingira nechikoro changu ndikapedza A level and then like andingati ndandiri munhu anga ari down ndandori munhu aigona aiwa kutosvika A level kakutogona kuprimary I was the head boy pachikoro pandaidzidza secondary ndikaita the senior prefect saka like ndaingoisawo effort but zvimwe zvaiomesera mama izvozvika kupopota kuti ye wakupiwa zvigaro zvese zvoda kunditenge mauniform chichichi chapozoti ndakaomerwa and then vatazoti ndakuacta wakambouya murume wekunzi ye shuwa ndingati ndakuendesawo chikoro kubva uyu udaita zvemadhirama chichichichi like vanhu vaizvishora but zvinova kunatsozviappreciate saka to be honest ka my mother did a lot and chinoitika nchekuti life yandakararama I think ndotoiappreciate kuti inoita kuti ndive focused ndikuziva kwandakabva ndozova ndoda kuva munhu ari kusvika akuenda kumberi but then andiri spoiled brat ka ndaipasina zvandaka dai ndisina ana focus neupenyu saka ipapo ndoatenda zvekudaro handiti aiwa tinototi makorokoto kuna mai vajonga handiti nekuita basa guru always you are a husband you are a dad how do you feel uri a husband to your wife and also une a son unonzwa sei especially wakatarisa kuna momzi wako kuti wakati waita mbuya futi like zvinhu zvinofadza like unova proud of yourself like kuti utosvikawo padheni kutoriwo nemudhona ari kutokumhanyira achitoti dedi mandunzirei like mukadzi wotodzisirwawo mvura wotira sei wakurarama life imwe waimboshuwirawo even though usati wasvikako pauri kuda kusvika but ndikutoona kuti handamova from this point to that point like nangu pandataura kuti TV ndakutoziva kuti mangu mumbo irimo kuti mamumzinge irimo ndindakaplaya that osa ndikutoziva kuti ndakamova from this point to that point saka kuva a husband a family owner I'm proud of it. You are very proud I'm 100% proud. Makorokoto kana kune chinhu chakakosha kuembresa zvinhu zvatiinazvo unoziva kuti vanhu vazhinji havaone kukosha kwezvavainazvo panguva yavanenge vachiri nazvo so and most of the times kuappreciata kwauri kuita zvauinazvo ndokunochengetedza futi kuti zvirambe zviripo zvakangodaro despite the fact kuti kumashure kune nhoroondo dzine dzakadai you can be the game changer kufamily yako ndichitoti makorokoto paarea iyoyo so tichitarisa muchiacta rega tidzokere kunyaya dzeacting vapi vaunoacta navo kuti ukamira navo I know very well kuti kunaiza boom makamira mese ndikutaurawo pasaidi rekuti ndakatombomirawo nemi kunaiza boom tichiita mujolo I know very well kubatana kwakaita team yekunaiza boom but unaye that person wekuti kana ari pasaidi pangu tikanzi tiite something nadirector mhepo dzinowedzera kusimuka ndeanani vavo like ndingati the first person kuti haiye ndomuappreciata zvekudaro 100% I think achatanga kuziva nhasi maybe aisaziva Blake ndomuappreciate alright like Blake like ndingati ndiye akatanga kuti kuzoti ndinatsonzita rajonga ranatsozikanwa ndakaita movie rainzi The Mission ndiri murume waBlake alright movie ro I think ndo rakandisa pamepo because aiti every statement raitaura aisajonga and then nekupopota kwaanoita Blake munongozova munhu ari aggressive zvekudaro najonga ari calm zvakanonatsounopindirana kuti murume wacho aibva apusa zvekudaro iyeye ndobva ndatora Solo but Solo panozomboita big challenging manje pakuti uri pasini naSolo unosvika pakuda kuseka manje pakuti ari very comedic zvimwe zvekuti unomboti kuti munhu ari kundikuvadzirei and then Duff Duff is my mother that one ndinatsoti kana pandombekuta ndiri mwana wavo ka ndonatsonzwa kuti ndiri pana amai ndimoms zveshuwa poita watinai mazuva ano nhamo inesu yes dotora 5 chete nhamo inesu ndikumufila I know kuti daita titauraka unotaura vese and then amene ntauri pane mwana sara anofana musiya Dimba
Dhimba character dzedu dzakutaka kudhonzera nene ndakuona kuti like zvine kadhati. Dhimba ari kumabhebhi. Inini director kumabhebhi kwacho wakandiisa. Oh, wakaikandwa futi kumabhebhi. Saka ndaona zofilo tikaiswa pauyu teseka. Tauda kushuwana mapowers. Kuti ari kuda kudzodhonza kumabhebhi ndiani. Saka I think vamwe vese tinopindana zvekutodaro. But ava vaka so far nenyaya futi yoti wakaacta nawo close exactly. Aiwa Blake so far number 1. Alright. Takatarisa kuti Niza Boom anditi pane zvakawanda wandawo zvinenge zvichiitika. Pane vamwe vanopinda vachibuda, vamwe vachipinda zvakanaka, vobuda zvakanaka, vamwe vachipinda zvakanaka, but kubuda kogona kuzonge kusina kupera zvakanaka anditi. Muri muNiza Boom iwewe anditi, what's your take panyaya yekunge muchiacta also kana kurunzi munhu ari kuzenge achibuda pabasa toiswa tiri basa anditi, what's your take pane zvinozofamba zvichitaura vanhu kana kuti zvinozenge zvakusekuleta mastreets esocial media? Alright, like ndichitarisa hangu zvinofana kuzikanwa nevanhu ndezvekuti like patinopinda pabasa pane agreement and then door rekunaiza boom riri open, either kupinda kana kubuda. But chakakosha mulife, and I don't want to judge anyone, but dongotaura the reality of life. Pawarerwa kana wakubva ibva mune zvakanaka and then appreciate zvawakaitirwa because inenge yakakupusha from point E to point E. Saka I think vanhu vanofana kungonatsa zvinonzi natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Hazviri kuti kwauri kuenda futi usano kunatsa iko kuusiku iko kufana kukunatsa futi because pauchadzokera kwawakabva uko wakubva futi uchada kukudzokera. Saka natsa both sides. Saka unofana kungoziva izvo mangwana uchada kudzoka kwawakabva kwacho unotambirwa zvakanaka, asi ukasiya wapisa musha manje ipapo hapasisina musha wokudzoka haunoshaya kwekudzoka anditi shoko rako guru raungada kusira ena handidi wanzosipedza zvese nhasi ko ndiri kuda kuzogara newe futi mazuva mazhinji handiti shoko rako guru raungada kusiyira kune vanokufarira. Do you know kuti kuNiza Boom kune vanhu vakatosubscribe just specifically for you? Vanhu vakadaro ungada kuti kudii ko mafans ako? Like ndichaudza hangu nepakadzikadzika pemwoyo wangu, each and everyone anofarira Jonga, anofarira Niza Boom, I really appreciate you. Makandikoshera guys, handikwanisi like kukuitirai anything, but ndikwanisa ngokutendai nemashoko. Mongoramba muchitisimbisawo, and then industry yemuZimbabwe imbonatsendopa mepu tokuzivikanwawo kunze, and andikwanisa kuzviita ndimi chete. Mongoramba muchitisapota, muchitisimudzira, mucomment section muchipinda, musakomente pandagona chete. Kana pandatadza taura kuti hapa Jonga wakanganisa, zvinondibatsira kuita sei kuti ndigadzirise, but I pray kuti Mwari vanokuitirai zvido zvemwoyo wenyu wese, zvamunoshuvira zvitese zvizadzikiswe. I think ndo mashoko andinawo. Paunokubatika ndepapi, be it pamasocial media handles kana nhamba dziripo futi ibva wangowapa kuitira kuti vagare vakakonekta naJonga? Alright, pamasocial media handles paFacebook page rangu rakanzi Jonga Niza Boom, and then paTikTok it's Jonga 263, paInstagram Jonga Niza Boom, and then phone number dzepa WhatsApp chete ndo dzandopa dzemakoza ndipe. Dzepa WhatsApp is 0775 116 991 and then tokwanisa kubatika ipapo. Ndafara zvisingaiti. Wakamboita any conversation kana interview anywhere else? First one. Saka kwese kwauchazoenda ndatangira kwasiku usarikanganwe kuva reminder kuti aiwa interview yekutanga yandakamboita nasekuru vangu Uncle Sei paSaint TV. Aiwa ndonzwa kuremekedzwa kunge ndinogara nawo newewo Jonga. Thank you very much nekundiremekedza ukuya pano paSaint TV. Basa rako rienderere mberi. I wish to see you azvakanyanya. Do you know kuti vana vangu hatugone nemi kumbo tune twakagarira tuzo tumafans tondipedzera data kuma like vana mafans edu akawandisende tova appreciate zvekudaro. Mwari ngaavagonese chikoro zvekudaro. Thank you so much. Thank you very much. Aiwa ndatenda. Anditi. So guys, don't forget to go and follow Jonga on all his social media handles. Also panhamba dzataura edzo strictly business. Taurai naye zvebusiness chete. Vane vachida kunge vari vanoconnecta naye. I think you know what to do. I just want to say a big shout out to Sheriff Zim. And Sheriff Zim ndiye ari kutibatira mushini
zvamuri kuona zviri kuitika zvisingasiitike paSaint TV. A big shout out to Sheriff Zim. Don't forget to go and follow him on his TikTok account iri panapa, Facebook page rake panapa, also ne YouTube account yake is zviri panapa. From Uncle Saint, the only Zim uncle. For now, it's much love and God bless.